Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Temba Gorimbo aramba kupusiswa naSewekinel ED ZANU-PF zvigananda vachida kumupa mota nemari. Sewekinel anyora achiti iye I love boxing and MMA. The young man Temba Gorimbo is doing well representing our great country. Pane zvidiki zvandichamuitira. Zvinova izvo zvarambwa naTemba achidedzera kuti hapana zvakadaro handibvume kupusiswa nemanyora. Iye Temba achiti inini handitengeke futi. Mutambo wandinoita unoda good energy. Ukadziya moto wembavha watove mbavha too. I refuse this so-called gesture in December. Ndisiye. I saw him on the airport and ignored him futi. Nditemba ari kudedzera kuti ndariona uyu wezidumbu zitsamba rapfuta pa-airport ndikari ignore because ndoziva kuti zimbavha rakangofanana nekuti ZANU-PF ED zvigananda. Handiziga tinoti kudini nazvo. Temba ari kudedzera kuti makambozvizama futi December kuda kunditenga inini handitengeke. Munongoziva mega munhu anoimba ngoma dzoti handitengeke futi inini ka Winky D. Saka mukatarisa Temba akambengevere Winky D asingamufarire achimutuka vanhu veZANU-PF vachifara because Winky D anotaura zvinoitika muZimbabwe but nezvitemba ari kufara ari kudedzera kuti Winky D ndiye mukuru anogona. Saka ZANU-PF haidi kudzwa chokwadi. Temba ambenge achitovaudza chokwadi achiti musaite zvakadaro mimi mungafarire kuti mucelebrate roundabout. Kunana South Africa une maroundabout akawanda even kune mamwe maAfrican countries muda kutipusisa. Saka Temba aramba zvisina kupoka naSewekinel vachida kumupa mota nemari vari kudedzera kuti uri kurepresenta country yedu. Mukatarisa vanhu vepolitiki veZANU-PF they are now everywhere. Kubhora variko, vari kupinza politiki everywhere. Vana Scott mukavatarisa variko, they are everywhere these people. Kucorruption variko, havasungwi. Vana Mike Chimamanda vangozvigarira zvavo mujera, hakuna kusungwa. Thank you so much.